Mbona tawita pina part 3 say? Bonzo. Maure munonetsa meni kana manyiwa mari munonetsa. Maure munonetsa. Imi muri tu. Akutendi ure. Ndoziya ini. Saka mambo tsaso. Ansati. Kusaka sema zimazi yasindu. Anoziya ika mabhurugu amakapekwa. Pamwe uri munesbeni ndonochinja chinja shamwariyo iwewe mutori ngochani muri tuini hazini anoita ngochani pane kuita ure plus vachingochani tikanyepe haiko kwatiko kuchingochani atiko boys isinyaya smart ari kwachiradzwa nesmart yedu because boots dzatiye tikapfeka ndedza varume kokabhuruku wakakapfeka kabhuruku akapfeka isamatime kukupisa chigo madvinox ndati ndifambe akasi kudiwa kwanga una sekendi akasikudiwa na sekendi nani PGHQ inini manje mukona kuti inini brigadier ndikuzvibvuma inonozoda hanzi munonyeba arikuzikenda PGHQ inini brigadier ita PGHQ apa binzi kubuda muto msazvinyorere tsamba msasendirifonera saka makuti go back to sender aiwa mira ndatomuratidza sha uyo muto mira ndikuratidze vatanga noisi vanhu vako ndatipaita mauto mudharandochira ndatokuratidza ndakanyorwa kuti ndatikuroona takanyorwa kuti urikunyoroona here ndikuratidza kuti levo pakadyiwa nedumbuka mati minox bruga anoita mari kwamunogara tigetsere kwako atipfeke madiendi atipfeke madiendi shamwari uyapasaidwe vasikana wako apana tandinaye panapa tigetse bhurugwa racho rakanzi ineti kai asi inonzi chii ameno tinonzi chii Victoria's Secret ameno Luigi chao yaugara pasati pemauri ako ichi amena handitase zvinhu ndokwirana neyo here gara pasi apo gara pasi gara pasi gara pasi gara pasi andipusha kana brasha chimbovapai 2 macots atima makosto magoma after aiwa goma ndo after aiwa tutakuzausha tichinoitika ngoma tiatomwawa wapana tisina tichataura chii tanyara ngoma ndati brana chomukukona here tirigesi chikwe Louis Vuitton aiwa aisamani here George Armani vati mazamu tautashava vanhu vane kukangwa akasvava mazamu ndabaya akasvava imi zamu mukati akasvava akasvava akadona vakatibisa nongoti pupu asi kutange patapata tumirai munhu burongo timwe konhasi hamusikusungira sikange mabigas mabigas 3 bottles please
3 bottles munodhakwa achidhakwa ndotitaure 3 bottles Saka tombostapa. Atisaure, patikaisa part 1 ndokechese. part 1 makadhakwa atokatitengera 6 mabhodhoro wakangaro makadhakwa madiko noise yamuri kuita kana tichiga isi kune isusu takurogedza saka tichinje life ngadzime volume takakura titamba bhora chitawishi tichitanoisa tikisa volume motikari kugeza ndokutagara togeza aiwa kugeza togeza Aiwa bati. nani kutaurire ukaona chima dzinosi Azati yangu. mtara vanenge vachiita chihure chavo cheche vachitanzi yese mahure chichi Smart vino. amabichi Pamokauya kupetiti kana male pamba vidu makapona. bhodhoro nogara upi half Kana plastic male pechitiri. 2 maeverages nogara napiri 1 lollipop saka unohurira kuno kuchigara napiri Ayo ndizvikana nenyaya. lollipop kaitire ndokuhura kwacho kaizvo Kosa tiri kefi. Aisona kudzakwa isi. Isona kudzakwa cheni. makamondinzwa chiri nhandi ndahure Isazi yangu. Kuma tidensina vana sisi. Vanonga Joshi zvakaita sei zvatinoita. unonzwa kuti nyasha aitadza kurosa rodi aita kunge wasofia in london but kana madhakwa manje hamuchazogira sini sini hatitombogila because hatisisina namafeelings acho Mwanonga kudzakwa. Nemali mwanonga oda una mafeelings namafeelings Maya. wangu grade 2 Wangwani grade 7. sabu Wani. ini ndawani tunodi ndozogara panapa Wapera kanonaka hainoita here. kanonaka akapere because ndiani kutaurire chirapa ichi ukangochigeza chinobva chaita nyowani kungogeza chete ranyowani wakazogeza nemvura inotonhora ndotasva pabva utasva pabva utasva musoro wacho imvura chete unongogeza chete Parugeza munova chaita break. ura chite Sure. maure kuri uratidze mwana wangu kuratidze Ikara chete iyi. unongozerati murewa akatsvuka mati minotwara chokwadi murewa anotsvuka pfuranini maruva akatsvuka kupfira tichizvarwa murewa anotsvuka akatsvuka koinini sendira saka kusageza haasi kugeza ka murewa murewa chichako saka kusviba kusageza ndikureva pakutsvuka akatsvuka pfuranya ini pakura Saka muto uri kusapota. Aiwa ndikuda kuti uzoziya kuti inachiro here chemical here. mwanangusha machemicals grade 2 manzwa here mazvinotsuyi mwana wangu uyu ndomuona setauonenadzana ikoko kwezvekupenga ndoaaaizi mwana wangu tenda mwana wangu tege Wakura nena isikalena. ndichichengeta murewa ndotsadza murewa iresha murewa marekereta anoidya but hatadza mumicrowave hatadza yonga uri muteme yonga uri last time hayo uri kuzora amai muri kuzora muri kuzora last time wakasvibeyo saka Asingachinzwa muzika ngatitaura nechokwadi. Imi mataura kuti mimi hamugalinya niko. Sure. Oh. Ko pane video tinayo mine boys muchiita zvamaita. Tikazoiburitsa nezvamutaura zvinozvienderana. kona video ndakatomufamba but
vanhu vakatozodisikapoza dzisiviso nekufanana kwamakaita wakambona ndakagerwa asine matwini asakambona ndaomona ndakagerwa ndosaka ndinganyengo because tenisi yandinayo gona unoyanga kaisa ndikutokufarira kusvika namera kudaenda kupa frankini hate unoona shure yangona tenisi yandinokueripa ende ane tatu iye watokakakuti but ndanaekangwa pavidhiyo atauziye sei zvakazonzi ndini vakatakafanana nemunhu wacho but vanhu vakazoona kuti munhu ane shoti heya iwe vataurire kuti vanhu vakazoona kuti chii iyo loksi rakarisa rini kwe loksi rakarisa loksi nderekuita vanhu nderekutenga rakarira zvandakacheka rangu vanaiso vanacheka masai sama kuita chijalavhu chenyu manje titoro jalavhu tewedu jarafu yatotoona bhozi munhu sapishitopochodzoka chidzoperewo wachambana but unoda ndakadzima vhidhiyo ndichakukanga imi pandikatoiona inini kapa ndaingoinzwa pandikatoiona chitakatotoruwanehana ndikitombopfunga kuti inizvo ndakatoroonehanini wacho ndakatombororowanehana ndazodaisoka kupiko damomoresa tudi ndimomoresa mastranger ka ndisi mastranger so ndakukanganisire ichi kuti stranger kuti chii akuti handikuzivei yini advice yomainazuma and don't be jealous and don't be jealous saka chindimoresai makadiyeni iyo ndofana unimoresa ndo zvandikutaura ndati makadiyeni kadi zvenyu murewa sisters if you know murewa hamuzive murewa this one is my sister iyo masister achigara napiro aiwa munee muchihura mese kumaraimukwenyu zvakavafanana nenini nati muchena iyo sandotangana neni zvako ndakutaurira ndakuzoti pamatenesi angu kameni choose mumba mangu kusvika mubedmungamakidzogara ndiri wane here dzogara kane shamwari what's the problem iyo mudhara wakamuziya sei mumba make wakamuziya sei gadzira magetsi sha saka gore rese hamusati matakangwa kutasva gore rinei gore rinoi 2016 ndakabotasva nani nemumwe wandani anga ndikuri kobreni saka munotombokurukira iye akagona ndikuruka breni aye ndiani akapuwa sanje nevanhu vake vese vanhu vese asi makaitwa mese 2 epi aiwa inini saka uyo ari kudairire chii uyo ari kudairire chii kuti wamugona akubvuma ati yesi yanga iri waya here kana kuti muso waya yakadairwa but nogona wapinzwa mucasualty ka manje ndotosiya vanhu pacasualty kunodzidzira motikari pana bhitriso protection plan apa iraum ka beyond pay raum haigadzirike anodzidzira motikari muna bhitriso saka iwo ndokutosiya vanhu pacasualty ndotini ndikuvasiya pacasualty kana kuti ni chete tiri kuvasiya pacasualty matsaga ayaika hapana unondinyenga sei wakapfeka siripazi ndakarovai ichiyandikarovai iriboku kai ndikuona iriboku kai
Iwo ngava slippers saka unonditi sise. Unonditi sise. Koi akarova weizenti nochi. Kanonzi chii kwako? Lukazi era. Kanonzi kaya kwako karova. Lukazi kaBronx. KaBronx. Lukazi kaBronx. The original Bronx ukuona tena kunyana pambera. Right. Saka anonditi sise. Plus inini ndakadhakwa. Muwetono tena kunyelere. Ndati Haya, unoza kuti une mota ine tena ndati wona pasipoti aiwa ndati wona pasipoti aiwa zvanyadza iwe zvanyadza plus aisi wani cherekafeta iyo wona ndakapfeka bronxika mangwana unozopedzisira unoona ndakapfeka next month zvanyadza magumedi ana anobvira domboona bhurugwa racho muratidze kaniwe muratidze uyu muratidze ona mudhara pazvinhu zvacho ka sisi kana tiyakanoka titafambire mimishamwari dzedu mafriends edu tiita zvatinge tiitandomatambira acho vati vamwe vacho ngasazodhipisa because vakadhipisa ka haisisi todhipisa futi sisi totonakirwa avara adhondo ari chodza ari kwemamanja ari arujikneya hondo inde nazofana nemi atisini riri kufema handina chandooona ndatombona mbero ndakaunyana handinyane ndonyarirwa wamboya maunyanira nekakati hembe yembero ukaipfeka inopfekeka inenge yakaunyana straight out wakangotenga sadza nefishi afishi kanenge kakaburitsa kamusoro mukelaiti munhu wese akutoziva kuti ikapoto straight after K-line. We are two idiots. Two idiots. Yes. Two idiots. Are you sure? Yes. But we don't give a fuck. Bad girls should do bad things. From the same man. Gangster now fall in love. Gangster now fall in love. Once you iyo mudhare munositaura tapedza shaya inini kana tichi napana chandoshaya zvinhu zvangu zvese zviripo but ndingatadza kumbokutsotsa here masina hai inini inosika wakati ndekutaura inini 600 inoda kudzoti uyo ndiri kutakanditsasva maimazvera akandikuruka breni after how long? After last year ndichaziva kuti rini But rumor is that nebronkli sha bronkli yanyatsoti dhakwa ndamafona bhodhoro kandiguma ka ashandopitira ka unofumudza ndopenga unofumudza ndopenga tatodaro madminox unoziva zvavanoitwa here vanhu vacho handiti handi wationa wati kutida hatina wambekesi tiri kukuda bho zvekuti kune mabhebhi tengai utenga mabhurangire nguva dzekwana dzekutisosara unoisa musoro pasi akundibvunza kuti ko iwewe ndeipi shanziko ningika zvanzika ko ningika inge tachidai doti taati zvimabhongi zvavekotitenga panapa ndo zvakuda tashira ndakutosumuka ndakati abhoisi zvazvitaura munhu atatanza ndakuenda neni tanziri kuti ningikira pautaura wajamuka apa ndikutoenda auchandibata apa mari yako ndaiti yatimbonyatsorongeka
sponsor Yeah, sure. ngavamboisa discipline pati mabhurukwa kwavo especially unozoti masista angu unozoti chimwe chokwadi chakanaka uzoti society unozavanhu vanhu vanotaurisa tunhu twakawanda wanda saka vachikuona makarova maoutfits enyu vamwe vanhu havazokwanisa kunzwisisa kuti muri vanhu chaivo chaivo here muri tichauya kuno takapfeka madhiresi chete nekuti kuno kune vabereki asi haina ndikunyemere unhu wakupfeka kabhuruka ndiregere kana tiri kubhawa kana takuenda kubhawa but tiri mabhuruku atwenyu bhuruku rake tikuona bva kutine mushini kaizvo yo ukatopfeka bhurukwa waona kana But anyway, summertime. I know you're in Africa, dressing uniform out there, but at least dressing uniform out there more acceptable. chimboya makapfekawo zvidecent vanhu vamboona kuti kupa muchato munokwanisa kuinvitwawo asi mfuko kana mayuzi acho nehembe dzacho dzemuchato hatina pamwe hamuna papati pangu hatina kuya takapfeka mayuzi iwe hati tsika ndikurore inini ndinoigirwa asi iwe inini ndinoigirwa bhokisi rese rebhutsu rinenge richibva parinobva ikokire hamushaye 2 3 4 pairs dzemagogo because vanoziva kuti chazodoka kana kuenda kuchechi kana uyu matenesi ndoandoa because me ave gangster handisi musaladi saladi gavaitirekoko ndosakachera ndogara nafoti kwesaladi kwekefyu kwekunzi ndopinda mambana 6 anadziko masaladi masaska murounds enyu masaska murounds enyu arida matenesi ndingapfeke hiu ndisina motikari ndotetapa utongeke imbwa yakasuzumira mbini unongoonekwa hiu yakadedzana motikari kuenda kupi kunge uchatyo kagumbo zvinodhiraivwa nemota tseta nadzo chazodziwanawo aiwa toenda kupire taxi mari yetaxi tongomona ngomba torova zvedu toti tichifamba tosvika kwatiri kuenda taxi Shama, uzoti vanokureva taxi wabata vanje. Taxi is safe. You should buy your own car. Because wabata vanje. Oh, I'm telling you. Kuziya totenga dega. Aye, warikutaura kuti. Kutaura kuti advice. Zvoni advice. Zvataura kuti unofamba vanje uye yatorwa bhuti. Yana uyu munobviswa bhuti. Wati vanje ndese. Aiyo ndozvataura. Ngati vanje inobatwa manje makapfeka zvakanaka kudai zvinodhura. Vanje ndese. Ani mukamboona wakomana wacho ndisina kukomana vacho. That's why pawati wakomana ndabva ndangoziva kuti munokangana imimi munonanzva nabhinzi but hausati wambonanzva bhinzi handingobvunza no iwo hausati wambonanzva yako saka tiri ngochani ayo kone mufesi hausati wambonanzva kana unongokangwa chete saka last time wakaita kuti utundere no. Ndotundei kwenini nichimwa bronchiri. Andana feelings. Una ma feelings. Bana chambe chizwe. No feelings. Bana chambe chizwe. Saka kwamsire. Kwamsire achita zvari. Nana dzakwa saka njangokudhakisa ndo vana ngozvina. Angati dhakisa mbeva ndikuruka brenino. Chi? Fasiri makumba kwa rupenyerera udafa zini. Aiwa ndinokuisa pamuromo. Wakasa lipstick iwe? Aiwa kanikuza aikani. Aiwa kani. Mwenda umba kwenyu, mwenda unoisa umba kwenyu. Chatoka mna second, umba kwenyu third then fourth. Mwenda umba kwenyu mnesira umba kwenyu. Ngudi chikwe mbabe. Iwe. Umba kwenyu mwenda umba kwenyu. Savuka umba kwenda zvafa zini.
Saka muri kudei kuno. chimene ndimhanye noti mabhurongo ako Ai gara ipapo iwe. Wataura tina sekutoita zvemvura Ati nyinyi we don't go to Nganga. Nganga yedu Verenga zvekudzora nyini izvo. Zvekudzora nyini izvo. Nechamba nevhati. hanzi kudzoserwa pabasa kubviswa mazai emheni dai pasina sina basa Ebasira kadai munhu wese. Dai munhu Iwe wese. saka wakakangwa dhogi style kana kuti wakarara. Mishinai. kokusunungura akasungwa Oh. pabonde Apa kabruka kanodhura. kusundiswa pabonde Mundeni mako futi. Murewa manje akazozwa. kosorasiko kunyepera chete Azvakwana chirege adzima. Ende musataure nyaya yemasheti yekrista. Zvapera. Hayi bhebha apo gara pasi. Gara pasi. Samukisa izvo.